Kana paglazi ndobatsira kuti muzukuru ipapo ndikuzoona mugodhi wenyu nemari. Ya ndazvinzwa ndazvinzwa ndazviona ndazviona muzukuru muripo wangani ipapo ndazviona. Ndafika ileko. Eh, ndogadzira pafoni futi ipapo muzukuru. Ndafika papa napa. Zvinoita muzukuru pafoni ipapo. Amai P muripo? Ndokutogadzira gadzira zvinhu zvake muzukuru nesekuru Zimbo ndogadzira zvakabiwa zvinodzoka zvakabiwa. Baba P ndiye Ndobhadhara akaba. Papi? Svika henyu mubatsirikane vazukuru, svikai mubatsirikane, svikai mubatsirikane vazukuru, svikai mubatsirikane, ndogadzira zvakaba, ndobhadhara nemunhu mbavha yakaba. Papi, manivarini, ndikutaura kuti ababa wasvika muripo. Pinda hako muzukuru, gara apa apa pakanaka. Muzukuru wako ndiani? Ndati pinda hako muzukuru, ugare pakanaka apa. Washaya vazukuru? Aiwa muzukuru, gara pakanaka apa, wira nasekuru. Papi saka mukutaura kuti mundiita zvinhu zvenzero, zvinhu zvamenzero, zvikuita zvinhu zvamenzero ndine zvakutaura kuti muzukuru ndigare apa. Pinda ugare apa izukuru. Washaya vazukuru? Pinda Papi. ugare apa kwazi sekuru muzukuru pinda. Uri bwino? Pinda mzukuru kwazi sekuru apa. Papi. Ndikubvunza apo inepo kuti uri bwino here? Pinda ugare apa mzukuru, taura na sekuru, pinda ugare apa mzukuru. Mzukuru wako ndiani? Mzukuru ndati pinda ugare apa apa mzukuru. Mzukuru wako ndiani? Ugare apa mzukuru, apa ugare apa mzukuru. Hey. What Sekuru zvamandituma ndaya nazvo. Isa hako apa mzukuru zvandakutuma izvi. Isai bhutsu neheti mugare mutaure nasekuru. Wakakwana? Vandimorosa ini? Aiwa apa akatiri mumatare chimbopindai mugare mutaure nasi. Wamorosa ini here? Ndotaura sekuru mukwasha wangu ndingani sekuru mukwasha wangu. Aiwa iyi haisi homwe yenyu yamuri kufungidzira kuti mutaura naye nayo mutaura Ufuna ndikwane muhomwe murume wangu inepo? Sandizvo sekuru sari zvenyu hongu chizukuru chenyu handisi kuziva. Ndamuregera muzukuru ngagare apa muzukuru. Ndikari papi ini? Ndikari pani? Gaya apa. Ah, muchiita zvinhu zvina nzero zvina nebasa rese zvamundiitisa. Ndamuregerera Izvi ndakuti pazvinhu zvenyu zvisina nebasa rose. Mufuna kundiita chani kweni pano? Ndabvira kumusha kuzondiita muzukuru panyumba iyi. Aiwa kwete. Mukutaura ndabvira kumusha kuzondiita muzukuru panyumba panapa. Baba kwete kana homwe yenyu yasunungurwa kana homwe yasunungurwa handiti munozotaura nemukwasha wenyu pari zvino asi mukwasha wenyu wamuri kutaura naye. Ukuona kuti inini ndabara kubva kuguruve ndabva kuguruve nepo wosaka nditi muzukuru ndaitwa muzukuru nakwasha. Kwete baba asi mukwasha wenyu ari kuti muzukuru. Ihomwe yenyu ndo mukwasha wenyu. Unofana kuti ndine homwe unofana ndine homwe ini andipinze muhomwe yake iwe kana kupinza muhomwe namushonga ka wapinza muhomwe ini andipinde muhomwe wanzvera. Sandizvo baba. Ini ndamudziwa kare ndamudziwa kare mukwasha uyu. Kunoita zvachivanhu zvakurapa vanhu kuti kurapa. Enda muri kuhwisisa kana maziva kana izvozvo. Anoita zvachivanhu. Gare apa ka. Mutaure mutaure nasekuru. Uyu ndiaita indinotaura nasekuru iro. Ndaita muzukuru wangu mbundi. Mbundi anopona mbundi ndakupona. Handiti. Homwe homwe yacho yesunungo. Mbundi muzukuru. Bwera muno. Baba wangu na mai vakundiita muzukuru ine. Kwatiri kunetsanira munhu. Sekuru wangu vakundiita muzukuru, baba wangu vakundiita muzukuru ine. Hakuna zvona. Mwanangu, hanti unoziva basa rababa wako? Eh. Ehe, ndizvozvo chimbobuda unotamba mwanangu. Vakuchengeta vachibva vamwe makauya mumboiti zvamukutsamwira. Ndikutsamwira apa kuti vakundiita muzukuru inepo. Ehe. Mukwasha wangu andiite muzukuru. Unaziva nadzo zvakutaura. Buda muno. Muzukuru uyu ari kuziva basa rababa vake. Ngabude muno. Eh, chinotamba mwana. Ngabude muno andiita muzukuru. Udzidzisa vanhu vako ndandiite muzukuru inepo. Muzukuru wababa wekwasha. Ha? Ufuna kuti ndabva guruve, ndabva guruve kundiita muzukuru. Muno nyumba mukwasha wangu. Muzukuru muzukuru. Muzukuru wangu mbani? Wakuita gakava mumatare rekumhepo vanotsamwa. Ngavatsamwa kare. Ndiwamenye, ngavatsamwa ndiwamenye redu. Ndiwamenye redu. 6 to 6 vakumhepo yenyu ndiwamenye kumhepo Muzukuru wakuita gakava mumatare vari pasi vanotsamwa. Ini ndinovarivika kumhepo kwako ndivarikite vari kumhepo amene vakutaudzana nawo iwo. Sekuru, sorry zvenyu. Ah. Handisi kuziva chizukuru chenyu, sorry sekuru. Chizukuru chani? Chizukuru chani? Yana chizukuru chamurume wako nechemashaya vazukuru. Mashaya zukuru. Muzukuru aita gakava mumatare muzukuru vari pasi vatsamwa pamhepo uchaona mhemero yazvo muzukuru. Ngavatsamwe kare ndovamenya nato ngavawe ndovabwerere ndovamenye. Ndovamenye 6 to 6. Vanopanidziwa kuteta vanopanidziwa kumanawo. Chande homwe homwe yenyu isunungurwe. Ino anouya anouya mukwasha wenyu motaura. Pamusandibata, kundibatira kundiita muzukuru. Sara sara nehomwe dzenyu. Sara nedzo homwe dzenyu. Matare vari kumhepo vanotsamwa muzukuru. Sara nehomwe dzenyu. Ndakurasira bute pasi muzukuru vatsamwisa kumhepo. Aiwa sekuru azvinzwaro sekuru. Eh, Sawira. Ah, asawira. Ko Muri kuita seiko kuno? Kumbofudza mombe dzasawira. Ko ndiri kuti mombe dzina kachongo ko kachongo kacho kamulambozi kakaveri. Eh? Oh, Makadii kwasawira? tinofara muri seiko? Ah, tiri nani samene kwadii kunobviwa. Aiwa kunobva kuright. Anditika. Eh, aripiko sawira? Ndiri kutoti ndiye ane mombe muno. Alright, wamukira kuHarare, vaenda kuHarare. Oh, kumukwasha weng'anga uko. Ah. Oh. Vasawira matotanga. Eh? Vaenda kwaBapi kuHarare. Oh, kwaBapi. Eh, vaenda kwaBapi kuHarare. Oh, right, Eh. all right. Oh, kwaZimbo. Ndati vaenda kwaBapi, kwaBapi namai P kuHarare. Esve, kwaZimbo kan'anga kaema zai. Vese tozviziva kuti akangoenda kuHarare chete. Ndiko hakuna kumwe abatsira vanhu vakawanda toziva zvatekeshera Zimbabwe yese. Vemamaini, varohwa nezvituhwani, vari kunetsa nezvikwambo, vakaromba. Vese chero vanetswa nezvidhoma ari kubvisa. Ningiri inonzi chii? Nyanga. Takatohwa kuti uku kuChegutu akatoitisa munhu mazai angaba mazai. Vasawira. Tozviziva. Inodzora mombe, inodzora mombe, inodzora mombe. Yomanya kasira. Uyu, vasawira. Eh. Imi mune problem, makangova munhu achinzi aenda kuHarare, moti aenda kun'anga. Ikoko Aenda angaenda kuHarare, kwasha wenyu Ah. toziva ing'anga. Vasawira, matotanga izvezvi. KwaZimbo. Ah, vasawira, ngatende tinodzora mombe dzedu. Hatichatozvihwisisi ngombe dzenyu kuwanda kwadziri. Imika, matotanga. Muri kuona munhu ane zvinhu zvake, munhu akazviitira upfumi hwake makuti hanzi yen'anga. Koni. Handisezvisaura asipo kudai. Eh. Ndouya. Ah, vasawira, ndadoro here ramuda kuchinjanisa kuti sawira inyahapo. Aiwa Imimi- kutika ndoda tika. Ah, imi vasawira, Tii mobika tii. Eh. Dzora mombe neuko mwana Eh. kuti tiende tidzore neuko. Ah, asawira, imi Ai, ai, ai. Ndouya kutii mangwana. Ah, vouya kana vadzoka. Ah, nhasi ndotouya. Namangwana handi handi anodzoka rini? Hayi, vanondikufonera. Oh. Hamuna nyaya. Ai ai ai. Kuti Tiri pachatiwo naizukuru. Ah, tauya kuzotsvagawo kuharakwata tichitsvagawo kuti tingawanewo here kwatinganoponerera. Alright, tinobatsira muzukuru matambudziko ese muno anotambudzika vanhu vanobirwa tinobhadhara nevakaba vanorwara musana dzimba dzekushupa tinomisa muzukuru. Unomisa zvose? Tinomisa zvose. Oh, vaya mbavha. Mbavha ndinogadzira muzukuru pano. Ndapinda munyumba umu. Baba vako iwo wako ndiva muzukuru inipo. Undiri muzukuru. Ndozvanoita sekuru Zimbo vachibatsira vanhu. No. Vemugodhi, vemagoridhe, vanorwara. Koma zvano kudzidza kuponi iwe. Kuwanda bhizi. Wanda bhizi. Ukuita grade ani? SDB. Ah, baba titambire. Makadii baba? Makadii baba? Wakati zvonondiita sekuru kana uchibatsira vanhu. Makadii baba? Unondiita sekuru ine kundiita yoita sekuru wangu uri mudzinza rangu here Ina ukwanja. baba nambotaura vanoti ava asiri anenge achitaura mukwasha wenyu. Makadii baba? Wakona manje kuti ndiri baba ine hambi. Haungachiti muzukuru muzukuru munyumba mako. Inga baba nambotaura wani asiri mukwasha wenyu anenge achitaura nemi nhai baba. Inga ndataura wani. Samaita manje mhosva yenze inaripiwa namoa. Ah, hapana kana chakaipa baba kana ndichida kuripiwa. Chete chikuru mukunzwisisa chete. Amai vako andipasa chisaga chako ichi pase chisaga ichi. Aiwa, maita baba. Sawesa chisaga munyumba iri bhegi rangu nene rudo. Mkwasha. Baba inini chakukumwa. Upenyu hwangu ndakasikirwa kunwawa. Chakukumwa tenda kazwa pana bhauri padhuze. Aiwa baba ripo chienda nemukwasha wenyu baba regai ndimbofanira kugadzira zvekuti mudye. Eh. Saka mapiga imbosvika baba vana baba usara ubikire baba. Chakukuja basi. Changukuja muzukuru. Andingona kuzogadzira zvekubika. Chero ndimai. Moma mati kunditora tiri dola zenyu. Eh, paseni tiri dola zero. Andikudzoka manje manje. Ndikudzoka manje manje. Saka usara baba imbosvika baba vana baba. Iwe una kupfeka bhutsu kana tiri dola zero una kutora uri. Ngenditore tiri dola zenyu baba. Ukona muzukuru, ukona mukwasha kuti sekuru. Mudzimu une chinhu chakaipa. Funga ndiona mudzimu woti baba wako woti muzukuru. Handi ndinoita muzukuru inipo. Iwe mukwasha yo, iwe mukwasha ni sekuru mukwasha. Atova sekuru kamukwasha uyu. Enda fadzi ndifuna kunomwira antu. Saka ine kuti ndato mukwasha atori sekuru ka. Eh sekuru, iye munotekera iye munotekera muzukuru doro. Atova sekuru zvichiwa ndatora ine ndatora. Ite fadzi sekuru mukwasha. Sekuru mukwasha. Eh, munotengera mukwasha wenyu doro. Muzukuru wenyu sekuru baba wasvika. Ndakuima mukwasha nemukwasha Ndauya ndakuda. baba. Amapirizi anobikire baba garibosvika nababa bhawa. Alright. Ona sero mukwasha akutokuita muzukuru. Mhoresa muzukuru. Usarabikire baba. Wanditiita muzukuru inepo. Aiwa ndendi matare baba. Munosungatara nemwana wenyu. Unganaro matare ndiri muzukuru. Eh, unoona kuti munhu akagagwa mudzimu atori mahwani chaiwo. Anenge akutiwo chero chero tezvaro wako anenge atori muzukuru kana wangopinda matare. Aiwa ndiri matare musingatara neni baba nemutana nekumhepo. Vari kumhepo waudze kuti ava nditezvara unofanira kuvaudza kuti ava nditezvara ava ndisekuru ava ndibamnini ava kutoti tese matare ako ari kumhepo anongoti tese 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 tiri vazukuru unofanira kuvaudza vari matare vati divide so. Matare baba aiwa imhosva. Eh, inofanira kuripika. Inopera inoripiwa baba. Ndimboenda kubhawa. Baba. Sekuru mukwasha. Tapinda. Video mami. Ndapinda. Pindai pindai. Ndapinda kare irepo. Ah, pindai imimi mozorora apa nemuzukuru wenyu baba. Ndozorora namuzukuru. Eh, muzorora namuzukuru wenyu. Eh, namuzukuru muzukuru. Mukwasha muzukuru isusu takuera. Uyu wawedu tozopedza mangwana. Wedu. Eh, wawedu tozopedza mangwana. Mkwasha, yotori mkwasha sekuru. Aiwa. Ndazvera. Mkwasha sekuru. Ah, muzorora namuzukuru wenyu baba. Murare bho sekuru takuombererai zvapo. Ore mangwana baba. Ndazvera. Ndazvera bho. Baba ndakugadzira pekurara pamurara nemuzukuru wenyu. Warapa. Saka baba ndikuone mangwana. Na? Ndikuone mangwana muzorora. Ona baba. Unofuna kurara? Eh, hayi ndakuzorora vadaneta ndikuone mangwana. Aiwa. Zvipasa apa nemuzukuru wenyu. Emera ndibvise bhutsu kana naye mkwasha sekuru. Vabvunzwa navamwe pamberi. Iri Ah, bho. dai marapa, rarapasa baba. Siduka imba mbede baba. Na? Dai ipasa baba. Ndicharara ndifuna kuti apa ndiite sei ndifuna kubvisa Baba chosa. ndakumborara kani. Ndakuzorora baba ndaneta. My P, my P. Don't control nonsense me. I don't want that man, my P. I'm not proved, man. Ndataura kana kuti kurara pasi apa. Ndifuna kubvisa bhuku. kako. Ndakuzorora ndaneta baba. Chisa chisa rara ipasa apa. Machachani kupa nyumba pano. Angabike chiona baba naye anabika. Ndabika sadza regai ndikuisirei. Ndoisa. Aiwa ndoisei murume wangu wanga aisei. Ini ndifuna kuti mangwana imwe. Ah, ndo mangwana wawo baba, ndopesa. Oh, warega kuisa. Eh, eh, ndopesa mangwana. ndo mangwana. Wandikuisa iwe. Isa ndipe. Baba pachokwadi makutobhowa. Unopedza wawo ikada kurara. Eh? Unopedza wawo ndo mangwana. Rara achida kurara. Iwe kurara kunamanyisa vanhu. Handi hatina kumbotaura. Baba totaura mangwana pachena. Ndadhakwa baba, hayi ndada kuzorora, ndikuone mangwana. Ye mzukuru. Akakhwedera Murara mushe nemuzukuru wenyu baba. Ndotorara bo. Machira mandipasa mashoma. Ndaona mamwa. Ipa baba rimekupedza kai. Amene atora ndega. Mune machira. Mandipasa mashoma imuna hobo. Ah, kukupisa kwa mazuva ano baba. Enda wangu ndikuna kukupisa panofuna kuwata pa fantasy. Iwo wawedzera baba machira mashoma. Iri bhandi rina munhu here iri bhandi? Kupisa kumba. Ah, ah, ndrangu baba. Iri ndiro randosunga manje bhandi. Iwe una baba usinga bhandi rekwasha. Iri bhandi ndiro randiri kusungira ato manje. Atisiyanei nazvo tirare. Tozotaura newo mangwana. Enda. Ayo za baba urare kunzi kwandova. Saka ndikuone mangwana baba. Ko iri bhurukwa rina munhu? Nei baba kani tida kurara kunze zvako kutochena tikangomuka. Ndikubvunza iri bhurukwa rina munhu here iri? Ndariona munhu Baba akati tichakurongedzerai hembe zvese tichakurongedzerai mangwana kana moenda chimboraraya. makasachani chana. Za baba urare shoma. Nei baba mukwasha wenyu ada kurara chimboraraiwo zvako. Indaramba here? Ndaramba kurara? Ndaramba kurara? Muzukuru wenyu akutoshangarira shangarira nenoizi yamuri kuita. Muzukuru. Akarara kana akafana hope. Ndiraisa bhegi rangu apa ndofana kuroona. Bhegi rangu here. Mandorara pasaidi nemwana. Ndaorara kuno uku kuti mwana wangu angadonha ndiwira. Hapo Ah, tezvara indawa maudara tezvara. Kwaenda apa mukwasha. Ah, rarai toona ndikuone mangwana kuseni baba ndadhamba ndabuka basa mangwana. Murare murare baba nemuzukuru wenyu apa. Ndikuurara but uona chani manje. Eh. Ina ndina hope man. Ah baba zvomekuita zvakubhowa. Ah Okulanda kukubhuwani. Sendandirare. Sindiregererani. Mabhoyi kana kale. Ndikuone mangwana baindarare. Muzukuru sedera ukoyo. Choseka uko. Sekuru wasona sekuru. Abo kakarara katofira tuna woga. Gadzisa mwana mani. Aiwa, ngavavagadzire. Mukwasha yarara. Ah, baba. Yarara wakatarisa kuno. Iwe ndaunorara kuseri wakatarisa kuseri. Indaurara kuseri wakatarisa kuseri. Iwe. Nai baba motiudzira kurara mararo atinoita imi mirarai pasi apa. Andi ini mandiudzira wani ndirare pasi. Imurare pamusoro. Wadi ndirare pamusoro imurare pasi. Iwe iwe murume wako pamusoro. Ini nemuzukuru pasi. Nai baba mona zvichiitira kuti kurasei pamubhedha wemukwasha. Pasina izvozvo dai mangorara tarara pasi. Dai mamuona chigara ndega ndingokurasei pamubhedha ndorara pasi. Asi ndiri kurarawo nemurume wangu pamubhedha. Ini ndichirega ndinichirara nemurume wako ini handi ndasana naye. Ndinorara naye panapa Avo iwo. mukadzi wenyu masiya kumusha uko rarai pasi nemuzukuru wenyu. Ah, baba rare pasi, magama kuda kumusha, kungorara papo pasi. Wosaka makaudzana kuti kumusha ndorara pasi inini. Aiwa. Yana vakuudzani kuti ndorara pasi kumusha. Kumusha unorara pasi ka baba. Unozorora pasi baba kumusha zvakaita mumatikisheni mumusha kweko. Vanhu vakanzwa kuti kumusha. Vanofuna kuti kumusha kumusha zvashuwa. Munonyatsokuona kuti kumusha kumusha ndazviona kare. Alright, ah, ndikuone mangwana baba. Noonana tese mangwana. Manamata. Aiwa, atanamata. Ya, tanamata baba. Nenda kurara. Ya, tikuone mangwana baba. Hayi uzoenda kuzo. Ah. Zvadhakwa kare. Ichiko Ini baba. ndakadhakwa futi pekurara padhakwa. Ichi. Mwana wako aweta. Nai baba Ah. mwana wete kuita seko mwana uyu aweti mwana Ah. wakatanga kuweta riniko. Ah, pakazara weta. Hamusiri pamwe ndimbatowetera apo rarai pasi apo. Ah, pakazara weta. Ah. Ah, atezara makuzotibhowa manje. Ah, matichani sekuru. Makuzotibhowa manje. Oh, sekuru ndakubhowani. Sekuru wati ndasina kukubhowani nekurara. Ah, makuzotibhowa tezara. Rara ini pamwe ndimawetera muzukuru. Ya muzukuru. Anyway, anyway Machira muzukuru. akawandisa. Isai rimwe jira apa murare. Apane machira apa rarai pane raakafuga mofuga rimwe Ah, ramutora. Ndanda ndichega kubhowa sekuru ka. Chega kubhowa sekuru. Eh, chega ndichirara. Ikoko foni yangu iri kupi? Kambudzi kangu aka kari kupi? Tsvagai kambudzi. Kari pa ndase pasofa baba. Eh, paso eh ndandakashayiwa ka. Oh. Indakurara. Alright, ah, Ndorara ndikuone zvakanaka, mangwana. Takumusana Eh, mangwana. mangwana ka. Eh. Eh, taba takurumutsana mangwana. Eh, ah. Ndakurara muwetimo. Eh, ah. Iwe uri kurarawo ipapo. Eh, ndichirara muweti. Ah, pamwe ndimaweta baba. Mhm. Achirarama ndisina nababa. Ya, but ndiye ndimwisa wawa. Ya, kana ndadhakwa sondorarirato mani. Mangwana musandimutsa in time. Motireka ndimborara mabhasi ndichamabata matime. Chirarai baba tazvinzwa. Iwe, mukwasha. Baba. Ah, sorry mzukuru ndakutsikirira. Ah, sorry mzukuru unotsikirirwa ndisekuru. Watsikirira, oh, sorry. Oiwe. Mukwasha. Baba. Ah, eh, chirikudaira kana kuramba uchivadaira mhani havarari. Alright, mene vachengetere simba ravo. Zviri kutonakidza zvinoita baba zviri kutobhowa. Uyu uyu ndi mukwasha sekuru saka nofanira na. Aiwa. Izvi izvi zvinoita desota kutowa. Chirapo. Mzukuru. Ah, ndakuchengetera simba renyu baba. All right. Ya. Action. Ngaucheke. Murara pacho unobowa. Vanorara nemani baba. Ah, vanorara. Vanorara nemani. Bowa tomorara. Mukwasha. Mukwasha apo, mukwasha sekuru. Ah, baba mukwasha wenyu arara. Ah. Mukwasha sekuru. Arara. Oh, ndazvimva. Eh, chirarai. Ngamuke ticheze mbichana. Ah. Ngamuke ticheze nditaure zvandafambira kubva kunyumba. Baba mangutotara mangwana kwachena mukwasha wenyu arara asi kumbomuka. Ah, Mukwasha baba. sekuru. Makuzotibhowa manje baba. Oh, sorry sekuru ndofuna kucheza munemi mbichana. Ah, iwe. Mazopiwa mazopasiwa chenji yenu kubhawa kuya. Baba zvamabzara zvakubhowa. Izvezvi izvi mukwasha wenyu ane nguva asipo panapa. Auya kuti zvona zvotimborarawo arara nemukadzi wake imi mangwana zina basa. Ndinokuwaridzira kuti murare wani. Asi ugara pamba. Mukwasha sekuru Baba, zvakora. imi unozoziva basa remukwasha wenyu anenge achingodedzwa pano adedzwa pano adedzwa pano adedzwa saka haawani mukana neni nhasi watowana mukana nemukadzi wake imi mangoita zina basa ah. Mukwasha. Mukwasha sekuru chimbomukai mbichana. Mukai mbichana titaure mbichana. Ah, baba makuzotibhowa. Ndiwe unazvo Azomuka mbichana, muka mbichana, kumukire chipi? Chitaura nababa vanyu. Dzina chandotaura nawe. Muka muka mukwasha, tifuna kutaura zvatakudzwa nambuya vako kunyumba. Baba, zvatiri zvamukutaura izvozvo mangwana kwachena kunochena. Muripo wani pano. Handiri murume wakwanda zvokubatsira vantu. Saka Enda tumwa navantu kwafuna kubatsiriwa. baba mutaura nemurume wangu mangwana chete. Mataura hee ndoda kunobhadhakwa da taita manotengerwa doro makudhakwa makuda kudhakwira isusu chiraraya patiite zvatoda kuita. Aiwa muzukuru wangu ndiye afuna kurara, ari kunakirwa nekurara kuweta. Ah, imi ndifuna kurara mudhamu. Chero iwe ungabvuma kurara mudhamu. Baba ine morara kusofo. Aiwa imi ndai kusofa, ina ndisonda kurara pasofa. Zvamotoita zvinotobhowa baba. Haiwa kana. Itarisiro time kuti nguva. Handisi kutarisa time izvi ndichitoti ndinozoenda nguva nemurume wangu. Chiko baba muri munhu mukuru munoziva kana munhu wagarisa kubasa so. Wauya pamba unombofanira kuwana nguva nemukadzi. Chii chikuitika naye baba? Mukufuna nguva yakareba sei nemukadzi wako? Baba muri munhu mukuru munoziva zvinoitika nguva kana munhu nemukadzi. Tese munoita kuti zaurara manje chimwe tazi. Mukufuna kurwa dewe? Iwe kutopfeka futi hembe newe utori nazvo wewe. Ah. Wo murume wako afuna kurwa chikumba. Hamuite semunhu mukuru wo imimi. Aiwa, manje- Ina musinganyari. Manje ngoma baba unomusha makudza kuno. manje manje unoona chani mkwasha sekuru. Ajaira zvezvikocho kumusha wakuda kuenda. Ngatikuomberereni sekuru tanzwisise nyaya yanu mama kunditsangurira kana funa kurwa kuti tiri pabodzi. Unaona chani manje kwafuna kurwa ngoma. Ngoma ifana kurohwa zvokurohwa zvokurohwa. Kwafuna kurwa dewe, ufuna kurwa ngoma. Funa kurohwa pam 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 pam. Unaitsemura ngoma. Unatora ngoma bobo ka ka. Wepaka apa nditi. Unyatsokuifaka pangoma zviri bobo. Ah, indakurara indakurara baba wako indakurara. Isekuti anhu anotarisa. Ukaona mkwasha. Ah, uya mkwasha uone ndikudzidzise. Mkwasha, muka ndikudzidzise. Muka ndikudzidzise mkwasha, muka. Dzidza mwana wenyu baba. Muka mkwasha ndikudzidzise. Anodzidzisa inini kuti inini ndine ndichizviita ndega. Ndine ndichizviita ndega. Tarisa. Indakurara baba wako. Ndoga zvanga muchironga nakubhawa ikoko. Mkwasha. Mkwasha. Ngoma kwaifuna kurwa dewe. Mauzotibhowa baba. Ngona mkwasha. Ngotarisa, ngotarisa. Kana ufuna kurwa ngoma kana dewe. Unatora ngoma yako handiti bobo. Weimangira pakati pemakumbo. Handiti. Pa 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 pa. Vakati baba musima kutopenga. Pa pum pum pa. Uchirowa dewe. Dzura baba wako ma. Dewe rinofuna kunyatsorohwa bobo. Handiti. Aiwa baba Ah, baba uzotibhowa. Uchirowa dewe. Mpa pa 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 kana iri kana iri dewe rachigure dewe. Ai, Mkwasha. chiko. Imvera ine nemadhara madhara matakaona zvakaona zvidewe izvi. Kwafuna kurova dewe rachigure. Handiti. Asi makati mababa vangu chaivo chaivo here mima. Urova dewe rachigure. Zvimwe zvamakuita katongoseka ungatotoseka zvinhu zvino apa. Chirarai. Kana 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 une tuma tewe manje. Urova dewe. Rova dewe mkwasha. Mkwasha. Mpasa dai mkwasha urove dewe. Mkwasha. Mkwasha. Hata panaweza kubawa. Muka ndikucheze. Muka mkwasha ndikucheze urova dewe. Mpa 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 urova dewe basi mkwasha. Muka. Chirara chisiyana nazvo. Uya uya urova dewe. Aiwa, dora mangwana. Tarisa pasaidi rajira. Ona, tarisa pasaidi. Mpa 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 mpa. Zvenyu makaona zvamaona zvazvenyu pasina musuda kurara mheno zvenyu. Ah, muna kurova dewe ndiri munhu. Ah, ndakumboenda panze. Dzura baba. Ndakumboenda panze Ah, musari. zvamheno zvitori nani kutoti muende panze kuzi mutotikanganisa. Eh, ndakuvhirikidza mkwasha kurova chikumba. Eh, ndizvozvo. Eh, kuti mpa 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 mpa. Ah, sara mchichi. Asi makutotamba zvigure muno. Aiwa chichi. Maone mazigure mberi baba. Ah, dewe. Ah, Eh, rova dewe. makura baba. Rova dewe mkwasha. Siya unomusha baba. Mpa mpa. Rova dewe. Mpa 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 mpa. Hayi Kete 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 mpa.